Haa pakaipa boys. Apa hapasina kana chekutya apa. Ndozvatongopo hapana apa. Haa varume soka ndikafunga kumusha kwamutoko yadiko ndoguma hangu ndiri kumusha inini varume. Ah, vakomanaka tumuka munyu ndichadotujaba futi svisviriyondo ko mabvembe varume ndichadoyajaba futi chishure mudenga chitairwa kudziwa kwaamidza kuye pachiribe. Haa ino amai wanguka. Sekuru chiregai kuzvidya moyo. Ndozvatopo kani. Today is the day of rapture ndokuguma kwenyika kwakagara kwataurwa kare kuya kuya. I'm sorry for everything God. Brethren ka, these things have been preached and preached but you choose not to listen. Oh, look where we are. I'm sure kwatosara some 30 or so minutes. Hanzi kuchangoitika zerima soka richangoti tiba nyika yese yobva yatoguma. Owo. Oho, ndoda kufijineke yagorehwa kumasowe. Takazvinyepiwa izvi, hatina kutetekeraba. Haa pachiribo varume, zvaendiwa. Ndokumbira kamudare kuti tisati batapfa. Ndinde mhangu kabodzi. Wo kana manzwa inzwi rashe musazoomesa moyo ye moyo yenyu vakomana kana manzwa inzwi rashe musazoomesa moyo yenyu kana maenda kwana Bridget ka mugotirevererawo varume. Sekuru denga inyasha iri. No one knows kuti tichapinda here kana kuti hatipinde. Hii, inini handisi kupinda denga. Baby, uri kumbotiiko iwewe? Eh? Isusu ingawani tiri safe one. Handiti uri kuziva here kuti isusu inini newe eh, tanga tiri pama 10 days. No sex, no meat, no foul language. Saka we are safe waona. Zuva rakadzima, nyeredzi dzakadzima, mwedzi wakadzima, pakufa kwemwanakomana. Nyeredzi dzakadzima, mwedzi wakadzima, pakufa kwemwanakomana. Yaiwa mhere Judhiya, mhere Judhiya, mhere Judhiya, pakufa kwemwanakomana. Oyesh! Madzibaba Ingiribheti mbomirai kani zvekuimba nziyo dzakadai so akomana tiri panguva yakadai so. Zvinotipitsisa kudenga izvi zvarume. E, ndinodoka kureurura ndisati ndafa ka. E, muchindiona pamberi penyu kudai so Pastor Kanengo munin'ina wangu. E, ndakaromba. E, ndakatora ka musoro wegora ka kuti ndikwanise kufembera nhamo dzevanhu ka asi kundiso pasina hapo. Iwe tibviwe wako nyong'ono yako iyi. Chinge ukagoti kwai hee ndinoprofita nosimba raMwari Jesu uchiti kwai. Sekuru hazvisisina kana basa izvo. Bata adi sha. Ndodawo kureurura. Unoziva patakasangana paya handiti I told you that I was a virgin. I was lying sha. Ndakapiwa mushonga wekunatira natete zuva. I'm sorry. I have already forgave you about that one Maitadi. It's fine sha. Handisati ndapedza sha. Kudenga inowo kuti handisi kuenda. Bata adi. Pawaiita ma 10 days paye ndiwega waifasta. Ini ndaisafasta. Ndakarara nabrother wekupress and worship. Iyo kuseka chinyi? Asi kuziva bakani kuti nyasi zuva rokubva. Reurira uwo. Eish, haa pakaipa. Wozvi hanzi mani like jedza uri kukoma zvanhasi zvekutodaro. Asaka pakaipazve. Saka tichatova hwela here? Muona mimi akoma. Muona pamasini enyu ka. Haa makanosvava maiziya. Asi hamuna takatsukunya kana tazoraga ka. Takukrara hedu asi ndakambokutadzira. Brother Osho, let me tell you something. This is the time to redeem yourself. So, if you have done something wrong, okay, this is the chance to redeem yourself. Anyway, kandi kutokanganisa, this is the last chance. Haa ndakavhura mbeu maradha. Eh daddy, nyangwe makazviketa ka. Nandi asaba zvona nii. Handi takushaya here? Eh daddy, pamukabaya kwamutoko pai paye, makandisiya mushop menyu. Ndakadzoka nditi handida kutengesa. Ndaitokubhaizai. Ndakatengesa stock yese yakanopera maiziya. Ndakabva ndanono hodha imwe maiziya ndakabva ndarepressa. Makanosvava daddy. Oho, ndozvawakaita naye katsukunya. Alright, manje inini odarika, domboreurirawo. Iwe Shomori, ipo wakaenda kwaRanwison paipe wakanotsvaga bhezari, uchida kudzidza kusekondari wekweyo uchibhadharirwa nobhora rawaitamba paye, uchiti kwaiva ribe kupindura ba. Wakatopindura ba kani, tsamba yo ndakatoiona. Enda uwe. Ah zero. Saka makamaita sei nemukambo wangu wekufa achidedza? Makusvava ka. Ndikutokunyepa kamuna iwe. O Kristu, ezvo mochauya kono tonga nyika musakangamwe bakutora wata adzizvo mochatora wakaro wakarurama musakangamwe bakutora wata adzizvo mochatora wakarurama ya Yemen. Sekuru mukuru ati bhezari rebhora rasekuru Oshomole rakabuda. Saka makariitisei nhai sekuru baba Oshombole? Ayo nyarara uko nyong'ono yako iyi. Ziya zvokunyoporerwa mukadzi uko wakanyarara. Iwe Shomore, handiti unozviita zvokunyanya. Manje bepa rako ribhezariro ka, ndakatoritora, ndakariparura parura ndakaenda korikotoresa kutoireti. Shotiro ikweyo. Ah, jedzaka. Kana muri kundinzwa muri kutopido ikoko ka, mundiregererewo maziya. Ndakambokwangwa nabenzi. Ratosvika auction. Ii imi vanhu imi. Honai mheni iyo ka iyo. Hei, zvinenge zvakutotanga ka izvi. Ah, apa ka hapasisina kusiri kufa apa. Ee Mwari, ndiregererewo ka nekudya mukadzi wemunin'ina wangu uyu ari panapa panesu uyu mabridjo. Ee, pamazuva mashoma asara, pamaawa mashoma asara, baba ndino baiwe. Baby kanowane paruzevha kakauya kumariro kwanatemba kane ganda rakageza vese vari kukwata kukavhevha.